Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva. Let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, muri Zimbabwe pane nyaya yatinayo, nyaya yandauya nayo as always ndinongouya nemalatest, ndinongouya nenyaya dzinechipisa, but nyaya yandauya nayo inyaya inosirisa yemukadzi wekumufakosi uyo wamuri kuona ari kuita nge akazvitakura. At first anga akazvitakura zveshuwa, but zvinhu izvi zviri kunzi zvakaitika ane 22 years achidanana nemurume wemunhu, and then after that abva azoita pamuviri apa abva afonderwa nemukadzi muridzi wemurume manje mukadzi zvangoti vanenge vari maiguru. Vabva vamuti siyana nezvauri kuita, siyana nemurume wangu. Iyewo avhaita se ava aramba akavharamba achiita nharo, achiramba achidanana nemurume yeye. Then 9 months dzakwana kuzoda kuenda kuchipatara kudai zvikanzi hamuna mwana mudumbu, haunga usina pamuviri. Right, zvadaro hanzi ndanga ndine 22 years. Right now she's 29 years and dumbu rakangodaro, and ndofunga mukutoona kuti rakutomuondesa because rine chirema dumbu iro. Tozviziva zvavanhu vanenge vakazvitakura. So ari kuenda kumaskani and akaenda even kuSouth Africa. Maskani ese ari kungonzi hapana chiri kuita se chiri kuonekwa mudumbu rake, haana nhumbu, hamusina mwana mudumbu, but kuti zvipere hazvisi kupera. So right now ari kutotsvaga rubatsiro, but chivo futi chidzidzo kune vamwe vakadzi vari out there vanoti murume munhu ndianoita. Ukazosanganawo nevamwe vanenge vakadai so maproblems haazopere. Saka right now sisi wedu vachiri mucondition yavanayo, and it's so sad kunge tichiita se ndichikuodzai nyaya dzakadai so, asi zvinopawo chenjedzo pachannel yedu yeBombshow Television. Don't forget to subscribe to our channel. Our channel yedu iri kukura guys, ndokupa kutenda kune vari kusapota, kune vari kuti newewo wasubscribe nhasi. Thanks for watching.